Daroko kana wana mukana utaura ntaura chidaidzisa kuti munhu wese anzwe muno munhu anoshorwa ndimambo chete pamusoro yemambo chete zvakwana right. Right. Tagwirei the twin ulipo Regerwa Peter Bishop Eric Ruona nakuya Lei wasina kuya Bishop amusuziwa takandira Regerwa Peter ndisabu letwini uyendewe kanzi Kambani Anglican Church right. Nyaya pamberi penyu tsangamire nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezve kunamatira muchechi yepa St. Agatha Vhekero yanembo dzenyu titupa nemari yedare zvakuitwa tarakwaga Isisi takauya kuno nedambudziko repachechi pedu. Dambudziko repachechi pedu rakatanga musi wa 24 March 2024. Pakauya Bishop Eric Ruona na Reverend Mavesha na Reverend Machekeche. Asi vakauya inini wose mutungamiri neumwe wangu tisati vatungamiri. Inini ndaisazviziva. Muchechi mai vane hafu yaizviziva nehafu yaisazvidii yaisazviziva. Takangoona Bishop vasvika. Bishop vakapfekera mbatya dzavo kumagwenzi kunze. Vakazopinda muchechi vatopfeka. Pavakapinda muchechi vakasvika mufundisi Machekeche vakandomisa musabhutikoni anga ari kuparidza. Zvikanzi chinyarara. Bishop vadini? Vakatorohwa nehana. Bishop vanhu vakati aiwa chimira. Vachibva vamira. Saka isusu nekuona kuti mukuru wedu auya isusu zvatisingazivi mutemo wechianglikeni kunyange mufundisi pavanosvika pachechi mutenderi wese anenge achizviziva. Zvinotodaidzirwa kuti Reverend vari kuuya kumisa. Vanonamata anglikeni vanozvinzwisisa izvozvo. Zvinava munhu mukuru ende kufamba kwavo vanosisvikira kumisheni tichindovaonera pamatsika. Chakavawo chitsva kuti vakasvika mukachechi kadiki-diki. Isu seutungamiriwo tisi kuzvidini kuzviziva. Saka vanhu vakabatikana. Tikafonera Reverend tikati ndozvaitika kuno. Vakati atsungirirai murambe murimo. Reverend Muziringa ndovatiinawo pamisheni pedu pamatsika. Ndobva vati izvo shingirirai murambe murimo. Kana maona kuti muri kukundikana munobuda makanyarara. Musaite noizi vaite zvavanodini zvavanoda. Zveshuwa ruzhinji rwakabuda. Vamwe vedu vamwe vakasara vakamirira kutaura kwaita Bishop. Bishop nyaya yavo yavakauya nayo yaiva yekuti ndauya nemufundisi wenyu mutsva Machekeche. Vamuziringa ndakavadzinga basa. Saka vataura kudaro vakanga varimo vazhinji vakasara vakabvumirana nazvo. Vamwe vedu vakanga vasara muchechi ndio vakazoya vachiti ndo nyaya iripi iripo. Isusu tikati aiwa isusu hapana chatinoita chekuitiswa. Reverend Muziringa vakaunza kwamatsika naBishop Eric Ruona zvichireva kuti kana vakunzi transfer inyaya dzavo vari vangani. Isu hatisisu takavapinza basa. Zvemufundisi wese anouya anosvikira kumisheni machechi madiki tondomuonera kuti tondomuonera kumisheni tichisuma kuti ndio wamava naye uya akudini akuenda. But vakauya pedu mamwe machechi acho asi kuzvidini asi kuzviziva vakazotoziva through isusu takutovafonera. Saka zvadaro isu ndo patakabva tatoparadzana taita maboka mairi akonzerwa naBishop Eric Ruona. Saka takati ngavauye. Kuuya kwakaita pabvekerwa mumwe wangu uyu ndiye akazosvitaura kuti ndini ndakavafonera. Saka takatati ngavanyorwe pabepa ravamupatsi nekuti vari connected naBishop ndio vakambovaudza pachechi inini semumwe wavo ndisi kuzvidini kuzviziva. Takagara taamaboka mairi kusvika vazodaidzwa kuno Reverend vedu vaMuziringa nawamachekeche isu vatendera hatina kuzviziva yakanga ita emergency. Reverend vakauya vari 1
kuno vakasvikosangana nabhishopi nemufundisi wamachekeche vakanga vakaunza kwedu. Vakasvika kumapurisa vakataurirana zvikanzi ngatichinjane machechi tipote chipanana timetable. Vamachekeche vakati ini ndoda timetable matsika perishi yese. Reverend Muzirika vanodaira kuti sei machechi akaspilita mairi St. James Kanda neSt. Agatha Vhekero ndo pamunopanana matimetable ekudii ekunamata. Ndo pakaita nharo ipapo. Uyo ari kuti ndoda kwese kana kwandisina vanhu ndokiya awa yangu yokwana pedzi musina chi kusvika vazowirirana kuti aiwa ngakumbokiwa for the meantime tichiona kuti nyaya inyozoita sei. Vakiya muchechi vakavasara ndiwo vakasiya vakiya muchechi nekidze kumba kwavo vakaenda nemakidzi. Tikasara tikange tichinamatira kunze iwo achinamatirawo kunze. Tagara takadaro isisu taona kuti makiya machechi akiwa isisu takauya kumapurisa. Mapurisa akati nyaya yenyu kuno zvakaitwa nabhishopi vanga varipo saka isa hapana chatinokwanisa kudii kuita. Tikati ata zvinzu mbatadzokera kumba mbatasvikaona enda kwaishe Vhekerwa. Taenda kwaishe Vhekerwa. Ishe Vhekerwa vakazotidana tese tiri mapoka mairi. Tikasvika tikaenda paishe tikandotaurirana. Tataurirana naishe. Ishe vakati tsamba vakaratidzwa bepa racho rakanga rinzi pambokiwa kwechinguwa. Vakati nyaya dzenyu dziri kunzi dzakaitwa nabhishopi ndipei nyaya nhamba dzabhishopi wenyu vakapiwa. Vakataura nhamba dzamufundisi wedu dzavamuziringa vakapiwa, nhamba dzavamachekeche vakapiwa. Ishe Vhekerwa vakazouya kumapurisa kurura kuno kwaRusaku. Vachisangana namabhishopi vafonerana vakabatana vakasvika kumapurisa. Musi wavanonzi vakauya vanoti hatina kuenda tapiwa decision yekunyazoziva kuti zvaguma papi takangonzi chiendai. Vachibva vauya hapana mhinduro yatakadi yatakanzwa. Mupurisa wakurura akazofona kwatiri achitaurira kuti eda munopiwa makii vanhu mudzokere pai muchechi. Takaenda kumapurisa wekumamishawo achibva afonerwa kunze enda kumunhu ane makii unopiwa chii makii. Vakaenda kuna chechi wadheni mwangu akati chechi hatisi kudipa hatisi kuvhura. Svondo rataiti tiri kundonamatira pachechi. Takasvika pachechi tichisi tinopinda muchechi kii takadzishaya. Svondo rechipiri isi takazoti zvatapiwa kunzi vhurai chechi takavhura muchechi kubva tapinda. Kubva ipapo kusvikira nhasi tanga taane gore ne9 months ava vachinamatira kunze mudzimba isi tichinamatira muchechi. Tagara nguva refu iyoyo pakasvika pekuti nyika ine mutemo wayo vanzi ngavandoombera dare kwasha. Ndopavakabva kuti tanguenda kuchechi. Vauya kuchechi isusu tachingoti hazvina kana dambudziko nekuti vamwe vedu kuvhiringidzana kunodii kunoitika sevanhu vamwe chete. Asi vakauya musi wa14 December nemamwe machechi, gurupu rekuchechi kwamatsika negurupu rekuSt. James nemafundisi mashanu. Mumwe akanga akatomirira diocese akabva kwaMutare, Diocesan Secretary Samutereko naReverend Mavesha. Ndo vanhu vakabva kuno kure. Mamwe akari mafundisi ari kupi vavakabatawo kumamisha ikokoko vava pane mafundisi 5. Saka ndo patakanetsana tikabva taramba takavhara dhoo tikavhara magedhi. Vakauya kwaMutare takatoramba takakiya madhoo tikati garai kunze ndimakaya mukasipirita chechi yedu. Nhasi muri kuuya muri kudei. Tavataurira vanhu vekwaMutare vakanyembera kunzwisisa bva vadaidza vanhu vavo bva vabuda muwaya bva vabuda kunze. Isu vabuda muwaya tobva tasiya takakiya gedhi. Vabva vandotaurirana zvavakataurirana. VekwaMutare ndo vakauya vari 2, vamwe 3 vakadzoka mafundisi. Vakasvika pachechi vakapinda vachiita nguva yekusimudza kudai bva vatugutira kuti paruwari. Saka kumwe kwacho kune hakuna chakabata haina kudirwa chikongreti. Bva vasimudza waya vese bva vapinda bva vaisikoita chechi yavo pasipemuti. Asi chishuwo chavo chaiva chekuti tipinde mukati. Musi wa14 bva vazouya second week musi wa21 December. Vauya musi wa21 takanetsana futi.
ndobva pazofona kwaishebvekerwa kuti tiri pano pachechi, asi pachechi paita hondo, tiri kutadza kunzwisisana. Ishe ndo pavakazofonera kuboka revava, vafonera umwe wavo kuti bvai pachechi ipapa handisi kuda zvenoisi. Kusaidhi kweduwo pana akabatwawo pafoni, zvikanzi ndati munhu wese, vanga vari muchechi nevanga vari kunze, mese itaisei buda ibvai ipapa. Zveshuwa hakuna akazomira, ndobva taparadzana svondo rakateera. Ishebvekerwa vakazofona vachiti mapoka mairi unzai vanhu vatatu tuye tigadzirisane nyaya dzepachechi. Tichibva taenda kwaShebvekerwa musi wa 29 December. Taenda kwaShebvekerwa, Ishebvekerwa taiti semhuri yavo vachatipa mukana wekuti titsanangudze zviri paground, nokuti anoziva zviri paground tisu tinogara pachechi. Ivo anonamata Roma, hatinamati navo. Asi havana kutipa mukana. Vakangoenda kundotaura zviri pamwoyo pavo kudzokerai muchechi. Mese maboka mairi munodii? Tikati tarisai zviripo zvikanzi mimi ndima kutokoka mweya waSatani. Itai mwoyo werudo, dzokerai pai muchechi. Tikati tinodzokera sei tarisa izvo tauya takangoti uku kune vanhu 3 kumwe kwe kune 4 handiti. Vanhu vazhinji vatinotungamira vari mumashure. Zvikanzi nemumwe havana basa. Vanhu vava havana basa. Ndio pakazonzi naIshe, imimi munofanira kutsvaga zuva svondo isati yasvika, utungamiri makaringana kuti ava 7 uku 7 mogara pasi moonesana. Vamwe vedu vachibva vatodaira kuti Friday, tikati aiwa hapana chakaita. Friday yanga musi wa 2 January. Takamirira, hakuna munhu akauya. Saka vasina kuuya Sunday patakamuka chiti kuenda kuchechi, taifunga kuti sezvinhu zvatakanzi kwashe tinofanira tasangana komiti, tichawana vamwe vedu pauya komiti chete, togara pasi todini, totaurirana. Hazvina kudaro. Vakabva vatoya nemhuri yese, mhuri itaura tauya tatoya muchechi. Sisi tatoya muchechi zvachose, ende isisu hakuna anototimisa. Patati uko tatodzoka pachechi tikati aiwa isisi hakuna munhu akanga akadzinga. Imimi ndima kama kazvibudira. Saka kana madzoka vanhu munodzoka nezvikanzi tinototaura isisu, tinotoita zvatiri kuda. Tikatopinda muchechi imomo, tine tichitoita zvatinoda kuti chechi takavaka tese. Saka isakangozosvikawo pekuti vanoda kuvhura chechi iripo iyi. Itai zvamunoda, kana mafunga kuti unoakika, kana mafunga kupinda nepamawindo, itai zvamunoda. Asi isisu zvamuri kuita izvi hazvisi zvekudzoka kwekuti tinamate pamwe chete. Zvitori zvehondo. Ende vachitaura zvehondo ndo zvatiri kudii? Ndo zvatiri kutosvika, zvatiri kutoda, ende hatidzoki mumashure. Saka isi zvadaro nemutongo watakapiwa naIshe, vatiti tindonzwanana titaurirane komiti, hazvina kuitana nhasi. Every Sunday vari kuuya, asi zvekuti tichimbokurukura sekomiti vakaramba kusvikira nhasi. Ndo zvakazotipawo kuti tiuye kuno. Taona kuti zvatataurirwa naIshe hazvina kuti gutsa, nekuti hazvizi nyore kunozovhura chechi vanhu motemana. Tozouya kuno zvinhu zvadini? Zvashata. Samawana tauya kuno isisu hondo ingori kuchechi kwedu, ihondo yekuti Reverend Muziringa vane nyaya dzavo naBishop. Bishop vari kutiti isu tibatsirei tibvise Muziringa. Isu ndo patiri kuramba kuti Muziringa mushandi wenyu. Mubvise ichi mega, ndo zvakatiitisa maboka mairi. Vamwe vari Muziringa hatiri kumuona, ngaende. Ndio vari kutsigiranawo naBishop. Isu takaramba kuti hatiiti isu nokuti Muziringa anambobvira akatsvaga basa kwatiri. Hasiye Reverend wekutanga. Vakauya mafundisi akawandisa achiuya, tichiita welcome, toita farewell, mufundisi vakudi vakuenda. Zvichiuya nemutemo nekummission, kwete kuti machechi madiki. Ndo zvakatiunza upano. Zvino hondo iringo kuti takupinda muchechi, hazvina kutaurirana, hazvina chii, nokuti takavaka tese. Saka chichemo chenyu ndechekuti muri kuti hamusi kuda kuti wapinde here muchechi, munoda kuti mupinde muri mese here. Hondo yenyu, chichemo chenyu ndechipi chamunoda, chikumbiro chenyu kudare, pamwe mungavabatsire wese wadare muri munomo, kuti chichemo chenyu ndechipi. Vataura nyaya bati rubatsiro rwamuri kuda kuti dare riri kubatsirei, munoda kuti riri kubatsirei nechii? Totaura pamusoro iyi, isisu rubatsiro rwedu ruri pekuti nhamo yedu, dambudziko hondo iriko yakalidwa naBishop Eric Ruona. Bishop Eric Ruona ngavabhadhare munhu wavo. Vabhadhara munhu wavo usimuka sekusimuka kunoita mafundisi, then totanga kunamata tichienda kuti
nokuti iye zvino mafundisa vari kuuyawo vanotokirashana kuti machechi ane muridzi Reverend Mziringa. Saka takatati dai vanga vauya kana vaunza mumiririri wani wavo ndo main issue kana vamwe vedu vane simba rekuti tisu tine diocese mumaoko. I'm sorry mama. Ndinotenda zvikuru nezvatsanangura namai avo. Zvinhu zvaizvi zvatsanangura ichokwadi. Kuti kataura pamberi penyu mambo tofanira kutaura chokwadi. Ndizvo chokwadi chawatsanangura. Chechi yakaguka nepakati. Musi wauya bishop. Bishop wauya isusu zvavari kuti inini ndaiziva kuti bishop wari kuuya inhema. Bishop wakanga achitongouyawo wachiti ndaunza mupristi anoshanda Bhekerwa nemupoperi. Isu takazoshama mwedu wakutobuda panze. Pakatoda kutonguwa kutosandidzwa, ndida kutosandidzwa. Kuzvamboita sei? Ini ndida kutaura chokwadi. Ini muchechi bishop waripo ndaisati waziva. Ndakasvika kutanga kuona 30 day. Bishop. Bishop wakazara wakatsanangura dambudziko rawo ravari kutaura ivo. Ini ndanoda kukumbira kuti kana paine nyaya dzairi kuona dzanofanira kuti apindure munhu dzisauye kwandiri. Asi inini tikupindura nenyaya yedambudziko remuchechi rawataura. Ichokwadi chawataura. Egedza tipa dimbudzire. Chokwadi takadaidzwa kwarisati parura. Ivo havana kuuya. Reverend Mziringa wakauya nemumwe murume ainzi Muende. Isusu tatiripo bishop anga pasina. Tikaita nyaya dzikaitwa ipapo mafundisi ndo akakonzeresa kuti chechi iwe yakavhara. Tine tsamba yakasainwa ipapo yakakonzeresa kuti machechi awo yakavhara. Nekuda kwekutsanangura kwaita mai vatsanangura zvakadaro. Zvakanzi mafundisi akaitirana nawo dzekuti anosevha pabhekerwa ndiani. Reverend Mziringa wakati ini ndinofanira kusevha pabhekerwa ngekuti ndine watendi wangu aripo. Zvikanzi uyo yakati ini ndosevhawo pabhekerwa ngekuti ndaunzwawo pabasa nani nabishop. Pachipaita mangange. So paita mangange iwawo ndo pakazochinza ai kubva mamboita mangwana masikana achadzoko ndo zvataura namai. Saka pakapaita mangange. Zvikano chechi ndaimuvhara. Zvakanyorwa izvo. Chechi yavharwa handizvozvo mareverend akaita kuti chechi ichachivha. Taenda kumba tagara nyaya idzi ndakwashevhekero sotora kwaita shevhekero achibwaya kuno. Kwakazobva kuno ishevhekero. Inini wakandifonera wakati Nyati chechi wamabhishopi nawaMziringa nawo watadza kuwirirana panyaya yekuti ndiani anosevha pabhekero. Saka nyaya iripo ndeyekuti chechi uramba yakavhara. Ngoti inini ndine makingi nokuda kwokuti musi wavhara musi yabhishopi ndini takasara ndichipiyani. Saka munoramba makavhara chechi pakutaramba takavhara chechi. Takanamata kunge kwe 2 weeks iri kunge 3 weeks. Ndopatakazonzwa kuti vamwe eda wadini wapinda muchechi. Handizvi kuti wakaita entry muchechi sei, wakapaza here, wakaita sei. Isusu kwabva tagara here. Ndokunamata kuna tumbeta tiri kunze kusvika namanje. Kusvikira iko zvinezvi pazouya nyaya yekuti takuchiti takuenda kuchechi. Idambudziko rekuti chechi inini handisiri chechi wade. Inini handisiri chechi wade. Munozwa mutemo wemangirikeni munochinjana. Handisi chechi wade, machechi wade nedu atoripo, mumwe atori muno, mumwe afungwa nasisi wake. Ndakatongonzwawo chichinzi kuchapula ruku vanhu vaita meeting vawirirana kuti takuda kudzokera kupi kuchechi vamwe vedu vari kuchechi. Ndatongozvinzwa mugrupu ndikati aitsoke. Next week yacho yakazoenda vanhu kuchechi ndahandisitongoripo. Handiri witness zvokuti vanhu vakaita sei, asi ndainzwa noise ndiri kumba kwangu. Kuchechi kune noise. Ndopakarwa muchinda mudhara wedu. Tanzwa kuti arowa no problem. Next week yacho takaenda futi kuchechi. Vanhu vakaenda kuchechi ina hana kuenda kuchechi. I wasn't there that. Kobva tanzwa kuti kuri kumboita noise. Ndoparizoti pakashevhekerwa vakazofona. Ndidadza wakashevhekerwa. Takaenda inini ndandiriko wangu wairi. Naiwo mai ava nevamwe iwo kwaya force takaendirita. Sikutaura kwaita ishevhekerwa. Tasvika ipapo ishevhekerwa wakati onai vana vangu muri kuita noise muno. Hazvibatsiri kuti munogara muchirwa. Ndizvoka. Nyaya iri pane handakuda kuti muite ndekuti enda mundoyanana. Mugarisane zvakanaka. Mupinde muchechi zvakanaka. Tikati hongu zvakanaka. Isusu tinodini totenderana nazvo. Ndinofunga kuti ipapo ishevhekero wakati kuti titonge nyaya dzenyu idzi dzinotinetsa ngekuti nyaya dzimwe tonza dziri kumakoti, dzimwe tonza dziri kupi, hatizikwanisi.
but toda kuti muyanane muwe vanhu vanogara pamwe chete muchiwirirana. Endai munogare pasi mundogarisane pasi muidini muite sokutaura kwaita zvakanaka. Handina shuwa kuti pakapanana mukana asi nepandava kuda kupoingura mai ndikuti aiwa inini ndofunga kuti handizvo kuti ndakazobvunza inini machurch warden kwedu acho ndikati makazogara pasi here nevamwe vedu ava. Machurch warden kwedu akapinga vati aiwa hatina patakasangana hapana patakagarisana. Ndatozoenda kuchechi the other way. Tikati saka ndasvika wakagara kwavo wakagara kwavo ndikati saka zviri kufamba sei. Kwedu vakati isu kuti tindotaure nawo maybe iwo ndo wanga vari muchechi pamwe tozonafanga kuti tiri mutsukwadeni. Saka iwo ndo wanga achifanira achiita wakomana chiyo yachitaurirana. Oe tanga kugara ipapo hapana akataura neumwe hapana aurisana neumwe kusvikira wazotipangidza tsamba yekunoku kwamambo. Tikati zvakanaka tisobva tabuda. Isusu chichemo chedu mambo ndechekuti sewagari wemabvekerwa ndizvoka tiri pachibvekerwa takawirirana kuti isu hatinei nenyaya bhishopi navamuziringa vanopedzerana ikoko. Isusu ngatipedzeranei isusu hatingati chechi yafuka nepakati isusu tonamatira kunze mumashure macho mumama takaita nhamo isusu mama ndokumbirawo mabhenji emuchechi tigarisai vanhu mwari ubva kuharare vanzenda ndokubejure idore pachechi hatikakuenda takasiyana. Next time takaenda iri kuchikoro tikakumbira headmaster tosvaka wapi kunamatira. Headmaster akati zvimbofanira namatirai but munozoenda kukanzo mundotaura nekanzo. Wakaenda kuna headmaster wachibva wandothreatena headmaster wapinzira vanhu vafana kuti vanamate. Wakaenda wachiti ngauye kuchechi hatira kuwadzinga kuchechi musawapi pachikoro. Next time takaenda kuchechi kuchikoro headmaster tipewo mabhenji vanhu vane pekugara wangu ati nyima topiwa mabhenji. Wakaenda kuna headmaster wakamuthreatena kusvika nyaya yakaiswa kuruzhinji rukati aiwa mabhenji anopiwa vanhu kuti wadini wachigarira munhu amugara kupa asi anenge auraya bhenji anonga ari damage anoyani anobata. Saka isusu chichemo chedu isusu ndechekuti isusu hapana patinomborwisana ina hatinamborwisana kana mama wari papo kusangana chimhosa nditaura. Saka chichemo chedu ndechekuti isusu tiri kupinda nyaya dzisiri dzedu handi dzedu nyaya idzodzo ina hatongodzizivi kuti asanambogara matariwana. So patazoenda kuchechi ipapo isusu taifungidzira kuti iwo sevanhu vanga vari muchechi ndo vachatidaidza kuti uyai titaurirane. Kwashavhekerwa wakatipa nyaya yekuti munotaurirana kana muonei kuti mafamba muri kuwirirana munoisa imwe komiti. Dziripo komiti dzimombobvisa munoisa nyowani dzinokutungamirirani muchifamba makanaka. Ndo patakazonzwa kuti nyaya yakunokwa mambo ndo nyaya yamambo isu hatina dambudziko riripo isusu. Pane nyaya yekuti bishop ari kunamata munzvimbo menyu odaidzwa namambo oregedza kuuya achiziva kuti tiye amukuru namambo here kana takuti sei. Ndafungidzira kuti dai paine nhamba dzabishop here tambomufonera kuti chatadzira kuuya pamberi pamambo achidaidzwa uyezve ari akakosha panyaya iyi dzapomutadzisa kuuya pamberi pamambo chii ndiye amukuru here kana kuti ndiye mufamba sei. Changamire basa remachechi mudunhu menyu kugarisa vanhu zvakanaka. Kana mafundisi mudunhu menyu akuuya achiita zhowezhowe ende ndikuona akasike kutanga Changamire mune muzhowezhowe irikonzerwa kuti nasame bishop wepaSt Faith yakambouya futi zvakare enezvi tine iyi zvakare ende momudaidza haasi kuuya futi mudunhu menyu. Ndikuona kuti iwo mabhishopu aya nemafundisi acho ndo akutokanganisa ugaro hwemhuri yenyu muno mamakore. Right. Ndiri church advisor mission Matsika inobata 10 churches. Pane section pane chapter 5 in my church 5. Chapter 6 in my church 5. Saka tinowa advisor kuti waite basa ravo zvakanaka. Pachechi yega yega panosarudzwa mutungamiriri wechechi anonzi church warden. Church warden anoshanda newanhu achishanda zviri mupriest. Mupriest hauyi pachechi asina kutaura church warden. Bishop haagoni kuuya kuarea yegore asina kutaura church warden.
zvakazoitika izvezvi kakati wandei kakutaura namai yavo. Saka ndakazombopa futi advice kuti imboendai kwashimbi yarabikwa chikuerera wari wepamatsiko vainesana nabishop nevamwe wake. Saka vakakurirwa nenyaya zvakafa kwavari. Pane nyaya iripo mambo wangu, Reverend Muziringa waiswa wane tsamba yavo yakasainira mabasa. Izvi yakasainira mabasa iwo watsiurawo zvimwe zviri kuitwa nabishop zvepapanapakanga achakupima. Saka akagara makore asikupuhwa mari. Ndokuzoenda kuleba. I advise them kuti endai kuleba office. Wakaenda kuleba office wakanzi mupei mari yake yese. Hamugoni kutomubvisa ipapo kusvika mamupa mari yake yese. Iri negerezvonga 40 something thousand mari yacho. Unozobvunza iwa Muziringa wacho. Zvisinei. Saka munhu akakanganisa zvese izvi nditafadzwa Mavhesha. Akauya achilekchira vanhu zviri kunyangara kudhiocese kuti bishop akapa mari inoita 750,000 achienda kuCanada. Aizopedza zvachitengesa zvinhu zvemamothers union achitengesa izvozvo. Achizonzi akatengesa futi plot kuinyazura yemothers union. Saka vanhu havachatopindirana nazvo. Ndipo wakati bishop hatichapindira kusvika mari fund kunzvimbo. Saka awa mind ndakaadvisa kuti imi munoshanda nereverend aripo akasainirwa nabishop kuti ndiye ari kubata machechi esi10. Saka ndizvo munofanira kuramba makaita izvozvo kusvika taita. Saka awa church warden wavo ndeuyu, iwawa church warden wavo ndeuyu. Saka iwo ndiwo vari kutobva kuna church warden. Church warden ari kufamba nemakristu acho ese nemaketekezi nemasabhudhikeni acho aripo, ndiwo anoshanda navo vachirifeya kune mupristi wavo. But awa manje avo wakati iwo wakati haisi hatide hedu Muziringa ndobva waprotesta ndobva wabuda. Zvino wakuchiona kuti zvabhenda wakuda kudzokera wakati hauyei tifambe tese. Saka tifambe tese manga muri makristu nesu come back tongokutorai ende ndiro zviri chokwadi munhu haadzingwi muchechi. Saka ndiri kutoshama hangu ndakuona wakuno asi church warden ndewavo uye ane rekodhi yepachechi ndichurch warden. Ava vane rekodhi yoziva kuti vanhu vanobvisa mari zvakadai dzinobvisa zvakadai vane mabhuku avo inventory inenge ichiitadza zvine muchechi. Ava vakazopresta havana bhuku, havana mabhuku, havana church warden, hatisi kuzviziva. Havana church warden, they are almost about 12 according to sonzwa hangu uko ndakati kutonzwa. Ava ndiwo vane population about 160. Next. Sorry, mambo wangu. Tinoenda kuzikuona tinyaro pakunamata matanga treke. Nyaya iripo ndeyekuti takaona baba Muziringa akauya setinamata semufundisi wedu. Kunga makore awanawo takatanga nawo ezve 2016. Saka search Anglican mapriest andi achichinjwa. Pekutanga baba ava isusu tisu takatoti wasachinjwa nekuwana. But in disguise pane kugena ground kwaidikana. Second attempt yekuti wachinjwe zvakare wakanokumbirwa zvakare nemakristu kuna bishop kuti tiri kuvada baba vachigena ground. Lockdown yakauya kusvika pawakazenge waundwara kuchinjwa vanga wakwanisa kuzvimirira vega kuti vachirambe kuti wachibve pabhekero. Zvadaro isusu takaramba tichinawo tichitowara, but tekunge takunzi isusu takarasika nenyaya yekuti hatichafambi nediocese. Saka tikati hamandinasana madhikini diocese tikanzi ngamtasabatana nabishop protocol yangu inotangira painotangira kusvika painoperera. Tikati hamanje kana zvakuti hatichati diocese hazvichaita isi hatingateerwi kubva tataachita kuti hazviti rediocese. Saka ndokutsemuka kwatakaita. Saka wafundisi wedu pari zvino ndowatirasa isusu zvokutoti isusu pakutofunga kwatinotoita toti wafundisi dai watogotipira kwatiri isusu gozi tiri mhuri imwe chete tese takadaitira vana mai nana mbuya nana sekuru
but isitiri kumarana iwo hawana kana chitombowanesa hatisi kumhoresana tikuchikana nawo jema masadza mudzi nhamo neine tichigara vafundisi vedu wakatogarika zvavo ndo pane dambudziko tingaswere tichitaura mambo zvese tingataure asi donzo renyaya riri pakuti patakasplita yenge iri nyaya yekuti vamwe vari kuti hatichadi muziringa isu tikati hatishandiswi nabhishopu kutibata shamu urove munhu asina kumbotitadzira tu ndiye bhishopu akaunza saka pari zvino hongu wakati kudzoka kuchechi haakurambidzwe munhu kuchechi asi kana uchidzoka pamba pawapedza makore mairi usingagari haudzoki nezvombo zvekutoswodzinga vanhu uchitoswoimba uchidzinga nengoma dzako uchidini hausvike wakadaro unodzoka uri munhu hazvina kutangira pachechi pabvekero songa watione mwedzi inenge miiri oktoba november vanhu vachienda kwamatsika segroup richindopasazve kwamatsika uchipindwa nechisimba inyaya yekuti havatori pahawe kwamatsika asi nyaya yakaenda kuna ishe mutarabikwa kusvika wazoona kuti kwamatsika hakuchaiti wekwamatsika wamira ndopa wakachinjiwa uchidzoka kumba asi nyaya iripo dai kuti kudzoka isu tine ngoma dzedu dzawakatosiya dzirimo iwo havauyi nedzimwe ngoma kuchechi kana kuri kudzoka kana iwo vari kuti tiri kuda kudzoka kuchechi wamuziringa ndiwavo vari pahasi maguwa baba wakauya kumisa asi kuda muziringa ndiye anokuda muchechi ari kuda muziringa anoramba arimo hatingatambiri mumwe mupristi wamuziringa wachiri kuuya kumisa kuchechi kwedu kusvika wabviswa zvataurwa namai avo vatereka ndandoda kupindura zvanga zvitaura nababa Chigonga vachiti isusu takaprotesta tikabuda muchechi isu hatakubuda muchechi tisu takasara tiri muchechi ava ndo vakabuda chikonzero chakaita tizonge isusu tisingadzoki kuchechi ndogwara ramakabata ungari kutsanangura zvakanaka so zvakakutaura vanyati vedavo ndo nyaya yazokonzera kuti vatiti tiuye kuno kutsanangura kwavari kuita ikuno ivo nyaya yawasi kuda ndeyekuti kana tadzokera kuchechi isusu tive tiri muleadership kana kuti tisangane paleadership saka isusu mai ndo patinenge takuzoita nharo yekuti aiwazvo saka panenge paine zvimwe zvatiri kuzotiwo hazvizofamba zvakanaka kana tadzoka kuchechi ngatichiitei nyaya yekuti ngatipachiitwe sarudzo iri smoothly inobata mativi ese takuchifamba takadaro ngekuti kana isusu tangopinda muchechi leadership iripo iyo ingoripo pachangoramba paine dambudziko hatakambenge tiinaro kumasure saka tiri kuti isusu dai zvaiita kuti tapinda muchechi poitwa sarudzo toita imwe leadership yotangamire pamberi penyu pane affidavit yakasainwa pano commission of oath wacho itori police yanga iri pakati paFrancis Machekecha tazvinzwa yataurwa kuti ikazondoenda kupolisi ikazotaurwa kuti ngapavhurwa vakatozovhura apo wago ahead nepolisi ndachida kundizwise idini muri kubvuma here kuti maakudzoka kuchechi takatoenda kuchechi isusu tikatosvika hawana kuvhura chechi yangu ndeyekudzoka tikudzoka kuchechi kusikana kuti makabva maakudzoka tikudzoka kuchechi kudzoka nenzira kwayo tikudzoka kuchechi hongu changamire ndimi ndondibatsire kana vanhu makasplita paine komiti yakanga iripo hamugoni kuti ngatibva tasvikochinja komiti imi makambobva mine komiti yamakasiya iripo munosvika mosvikopinda mukomiti yamakambosiya muchisenza nayo kusvika nguva yekunge muri mese kana gore kana chiyakwana mozoita maelections hamusvikire kutoti tatakasvika sanga chitotanga kuita maelection titakuzoza kutungamiriri nhasi pakanaka musoro ichangamiri inini ndini Reverend Muziringa vari kurukurwa nezvavo mukati menyaya iyi ichokwadi hongu kuti tine dambudziko pamachechi edu anenge akati wandei akakonzerwa nenyaya iyoyo yekuti bishopu vakamuka vakuti ndakudzinga basa tikatadza kuwirirana ndikati kwete hazvisirizvo zviripo pamaererano necontract yatakasainirana vakaenda kuhigh court vachinosika eviction yangu inini high court ikapa order iri panapa iyi svitsai kuno
iri kutaura nezvezvinhu zviviri. Chekutanga chekuti inini pane zvavakaita zvese handina kudzingwa basa nekuti zvava zviri unlawful. Chechipiri, vakataurirwa kuti hamukwanise kuti muri evicted nekuti ndichiri munhu ari pabasa. Saka kubasa kwangu ini ndiko kumachechi ikoko kwavari kutaura kuti ava vanopikisana nenavo kwavari kuti haufaniri kuuya, hatidi kuti unamate nesu ikoko. Iyo ngatinzwisisanei vanhu kuti nhau yeemployment inhau yakaenda kuhigh court. High court ikataura kuti wamuziringa hawabvi iri panapa, hawabvi pai pabasa. Saka isusu watendi hatifaniri kuti tiende against high court iyi, nekuti tikaenda against high court iyi avo vanokwanisa kuenda kune justice kana kuti vanouya kwatiri kuti implementai zvakataurwa nechi, nekuti hatigoni kuti ndipatsanudze chechi iyo yakapuhwa nedare guru renyika riri pamusoro pangu. Hani murupanzwisisa here ipapo? Ipapo mambo ndiripanzwisisa but hasipanzwisisa. Isusu nyaya yawamuziringa naBishop haipo kwatiri. Murunzwa here? Tikuzvinzwa. Wapanzwisisa ngati muchipese stage. Ngoteererai zvakanaka. Tagutsikana here kuti high court yakati wamuziringa ndiwo wanoramba wari reverend wenzvimbo iyoyo. Ndo zvamubvunzo wangu, nekuti tikapanzwisisa ipapo tinojekerwa nezvinotera zvese. Handizivi inhangu ndapanzwisisa here? Wapeiwa waverenge? Handipanzwisisi pamambo kuti nyaya yakapindwa naBishop. Tati munzwisise ipapo. Waverengerei? Wanzwisise order here? Nekuti taakuti mutemo wakaoma wenyika haasi mahumbu. Chiverenga order. It is ordered that applicant concedes that its claim for eviction being based on termination response contract of employment. There is no proof of applicant's ownership of the parish premises and house on the papers. The employer, in terms of respondent's contract of employment, is the Diocese of Manicaland of the Anglican Church of the Province of Central Africa, and therefore the applicant is not respondent's employer. Accordingly, applicant has no locus standi to terminate the respondent's employment contract and consequently seek his eviction. Mutemo wakarota kuti applicant ndio wechechi hanzi havabvumirwi nemutemo standing rules and orders, local standing rules and orders enyika havabvumirwi kuti wadzinge mufundisi uyu kana kumuevicta. Ndo zviri kutaura. Saka izvozvizvi mosimuka modzokera kumusha mondonamata muri pasi paReverend Muziringa. Tirunzwisa here? Mwendi pasi panyu uyu anganzi ari kuuya, anozani uyu? Umwe wacho anganzi ari kuuya acheka. Haabvumirwi kuti ange achiuya netsamba iyi. Kana akange ari kuuya mouya imimi motipa tsamba totuma wakomana wandomuevhika kuti abve muno mamakoni. Imimi munoenda mondonamata muri pasi paReverend Muziringa. Ani muri panzwa? Ungu mama. Ndo zvotaita vhakare kesi. Ndo zvacho zvamava kundodzokera. Imimi yakwangoarambidza wakuuya kundonamata wari pasi pani? Pasi Church waDendiani ndimi handiti? Wari kundouya pasi penyu wachinamata wari pasi penyu.
anoita noise kana kudisrupta church service munobva matora mazita moya nawo dare rine rinosunga roenda rondodii hatichodzombomudai dzimwe mukoti rinosungirwa kuti riende rinoatache mombe kune munhu iyeye. Handiti nguva yemaelection yasvika, Reverend munofanira kutedza nguva yemaelection kana iri gore moita gore, kana wadzorerwa nevanhu wodzorerwa, kana wapinzwa nevanhu wopinzwa. Handiti nemavhoti sekuvhota kwamunodii zviri transparent. Handiti nguva yemaelection yadii handiti. Saka kana yasvika moenda modi, saka imi muchitotanga yekukampena iwo achikampenawo anoda kuita chechi ajendena achidii achikampena. Saka pamusoro mambo nguva yataka splita ini ndandiri chechi wadena maya splita now takudzoka kuchechi ndiri kukumbira opposition vanodzoka vari chii apo Reverend hapana chakaipa kana tinoda kuti tidzore pazvakange zviri before chii split. Wadzorerei vari chechi wadeni vari chechi wadeni mabatanidza chii 1. Handiti February asvika poitwa election aruza adii. Saka kutanga next Friday Sunday munotondoeka kuti aiwa tadzoka takabatana sechechi imwe ine order iyi yekuti ndiri mutungamiriri wenyu. Handiti hakuna umwe mutungamiri kunze kweorder iyi, kunze kwakwazoya imwe order inondibvisa. Handiti anenge aita nharo then tochitangira ipapo nekuti dare tarigadzirisa. Wapei chigaro chavo cheuchechi chawadeni movapa chigaro chavo cheuchechi chawadeni wodi weita kusplitwa kwakunoita vanhu vanombofurirwa asi kubatanidza ngatidzorei patantiri totangira ipapo kuti tichienda mberi. Saka hapana anobhadhara makosi kubhadharira umwe, nyaya yenyu yadii. Asi anozondodisrupta recognize, todaunzwa kuti mawarecognize Sunday rutera imotoenda kundonamata nawo imi Reverend. Handiti muchitaura utungamiri hwanga huripo before split wodzoka zvawanga wakadii wakaita. Handiti manzwa here muzukuru chigono wazvinzwa wazvinzwisa unotoendawo musi weSunday kuchechi ikoko woona basa iro kuti riri kudii riri kufamba zvakanaka right. Wopedza temu yawo panew election vanhu vatsvaudii wopinzwa. Nauye nemheremhere handichadi kuinzwa kubva nhasi. Handiti ndanga ndiri kukumbira kuti patakaita split up pane St James yakangoita the same. St James isitataura yenyu chete musaende kuSt James musadii wachauyawo tovapa mutemo iwoyo. Imimi yenyu ndo yatadii musaende kune wamwe yenyu chienda ndonamate utungamiriri sehwazvazviri musi wauya chi roona tichamunyorera matsamba kuti hauna kuuya anofanira kuti aripe kuzvidza mambo. Anofanira kuripa mombe kani nekuti mukuru wechechi kana achizvidza anofanira kuripa nekuti mukuru wechechi kana achizvidza adai achiuya achiita pakachakabiri ndinoona kuti vakaripa mombe 2 dzinokodzera changamiri. Isherukweza anoripa kani ngawana matemari pamombe imwe chete yakakwana hai. Toda kuona kuti anotanga kusimudza musoro kana ndiReverend wenyu kana hamusi kuda kunamata munotsvanga umambo hwepasi pasi, toda umambo hwekudenga. Toda umambo hwekudenga kana muri hwamuri kuda namatai Mwari. kuti tatora nguva tiri kushandisa mari
sekufamba nekuda kwabishop pawakadaidzwa futi na ishe Mugarabikwa hawana kuuya, nhasi wadaidzwa namambo Makore hawana kuuya. Saka vanoripechi iye ndiye ari kuita kuti ndiye ari kuita split yeunowano saka indaiti ngombe free ati vane 3 right mombe mbiri right anoripa mombe 3 mombe 3 ndo dzaanoripa kuti ari kuuya achinyonganisa mhuri yangu kunoko anyonganisa papercent pay anyonganisa ngaaripe 5 auramba ari kunyonganisa ngaaripe 5 ari kunyonganisa mhuri yangu munomu right anoripa 5 saka anditi reverend murinde yako mondoita zvemweya wekudenga handiti mounganidza wodzoka zvawanga vari mawadheni taura wanga aine zvemapozisheni avo wopuhwa mapozisheni avo wosimuka nechechi zvofambirana musha saka tapedza chisimuka imweni